ukaona mukadzi asimuka achitaura message yakaita sei, teeresa. So ndoda kuti muteerere vhidhiyo iri munze mukadzi uyu achirayira vamwe vakadzi zvinofanira kunge zvichiitwa mudzimba, zvinofanira kunge zvichiitwa mumarriages. Ari kuona ma-weaknesses ari kukonzera kuti madivorce awande mumarriages. So ndoda kuti munyatsoteerera zvaanenge achitaura, teererai zvaanenge achitaura. Musaita, tinoziva kuti vakadzi munenge makutoita jealousy chichichichiye zvakazodai, but ndoda kuti munyatsoteerera message iyi. Inogona kukuumba marriage yako, inogona kukubetsera muupenyu chaiwo chaiwo. Saka ndoda kuti muteerere message iyi. Ngatiteerere tinzwe. Amene kuti ndotaura ndichichema here kana kuti ndichidanidzira. Ndati kunaka hakusiko kunoita kuti munhu aroorwe. 1. Mahips nekwane structure yakanaka hazviroresi munhu. Mudzimba munodiwa vanhu vane hunhu, vasikana, varume vanoda respect. Ndoda kungopa advice kuvakadzi vaya vanochenyenyura varume vavo vachivarafura vachivatuka, kuchiita murume wako unga chimwana chidoko pamberi pevanhu kana pamberi pemashamwari ako chaiko kana pamberi pemashamwari ake. Vasikanaka, murume haadi kushungurudzwa, murume anoda peace. Ndozviziva henyu kuti munoti he chero kamuitira zvakanaka zvinengei anongohura. Murume wese anongohura. Ndozvavari varume vacho, but hazvikumisi kuti urespecte murume wako. Unoziva kuti ukarespecta murume wako kana chihure chacho anokwanisa kungochireka, because haukwanisi chero kamupopotera sezvaunofunga kuti unoita izvozvo chimunyadzisira pane vanhu, asi zvinomumisa kuti ahure. Murume paanodiwa anodzikama, murume paanodiwa anoburitsa mari, murume paanodiwa anotenga kana mapresents for you. But kana ukazviratidza kuti uri chigindagori yakuti mumarriage munomhindiri gindagori, handitonzi hamboina, handidanzwi, mai vangu 2 years dzinotevera idzo muchange mafanana nevamwe mustreet umu, makutoshandiswawo nevarume vevamwe vanhu.